mama waliofarira comrade Tembias, Lillian Tembias. Mama Zibele? Yimi? Mama Zibele? Alright, comrade Lillian Tembias, mama wali munational ye MVC. Ndoko mama wali. Ndoko mama wakapata matomu, wali kweko. Jina wakati ya manamai. Izi ndakusena na zezi. Awa matakana nao. Dawa kuya kumusha. Zvino muri kocho nikoko ndine vamwe vana variko ndoda kuti vane vauya ikoko right ndataona navo kudero we have got about 30 comrades who are supposed to come from who are coming from MDC into yes so what is happening now munoona venyu yetu zvakaira yakaita vanga vachindifonera makuseni kazi komurende wota kuda kupinda murodhi ndikati ava komanda chingomirai chingomirai venyu yedu and the current conditions the COVID it was not going to allow us to have all those comrades coming naika but tazungoti aiwa at least pakwanza kusvika one pamwe comrade this comrade who is here is not part of the delegation and the MDC and akatiwana comrade Tembias ndevamwe vatayo izvakati chani izvi rekandimbokuverengera kuti comrade ava vanga vakabata matomu api kuMDC comrade Alan Mwapi vanga vari kudziva rasekwa ward 40 vari cancelled mandiwa tatiti vakabata matomu vachinetsa vari imomonhakirire anumeziva vakomana aya vavanorasha mwise right ndoko vanga vachibata vari vari kansela kuward 40 muna 2018 but iko zvinozvino mukomerati vati ha ini vakomana I want to go home ZANUPF is home president vari kutaura kuti let us Let us build our country together. It doesn't matter where you are coming from. Once you step that door up in the ZANUPF, you are home. When you get home, you start working. We need to build our country. Comrade Alan, ndichakumbira musimukire. Hatichauti mutaure zvakawanda. Asi tinokugamushirai. Masimuka tinangoti vomboruva slogani. Ndava nguva dzedu dzashata. Vasataura zvizhinji. Vomboruva slogani. Tobva tavagamushira nekuutira nekufara. Ndakaona
Tell me, sir, how much? I'm going to say that.